Wagwan team. Alright, tanguita zvinhu zviri short guys. Nhasi ndinoda kukuudzai kuti mogadzira sei maridhimu ezimdanzo tichishandisa FL Studio Mobile. This application, please, this application pani munondodownloada pa Chrome ndo pamunondoibatira nongonyora kuti FL Studio Mobile rotobuda. So ndine project randanga ndichitogadzira, saka let's go. Ndisingadi mupedzera nguva yenyu. This is the project. Ndo project randanga ndichitogadzira iruri. Ndofunga musi muchazonzwira kuti rinosoundawo sei, uye mucharinzwawo sei, mucharitambirawo sei. Saka vaisa vanozodawo kunzwisisa munondibata kuinbox pafacebook mongonyora kuti Trixfire notobuda. kuYouTube mongonyora Trixfire official inobuda. ku Instagram Trixfire inobuda futi, then Twitter Trixfire inobuda futi, then pa WhatsApp chakudedzirai namba dzacho dzamunobata nadzo ku WhatsApp kuitira kuti mudi mukwanise kunzwa zvose. So ndine project iri, tererai munzwe project iri ma 1. Let's go. Okay. So ndakuda kuratidzai kuti malines awo aisetwa sei, then vanozodawo kuzotevedzerawo mongozonibatawo ku WhatsApp namba dzinoti +27 74 675 1994 +27 74 675 1994 topamonibata. So here you go. So ndo mabatira munoita magadzira tinozoita, then chakuratidzai kuti apo taishandisa maplugins akaita sei, kana muchinge maisa comment section kuti tikuda kuziva kuti maplugins amaishandisa apo ndaapi nemapresets anoda mapresets. Please musatye kundibata kuinbox. I love you. Mese ndokudai.